Ini ndinonzi Josephine Gandia, ndiri mugari wemuno muconstituency yeMakoni South. Chekutanga ndiri kuti ininiwo ndiri kutsigirana nebill number 3 sezvariri. Zvimwe zvataurwa nevabva pano ndiri kutsigirana nazvo, asi ndine zvandinoda kuedzerawo mukati mazvo. Ndiri kuda kuedzerawo kuti ndiri kuona kumakomishini uku panenge pari kunzi kusare commission 1. Ini ndiri kukumbira imi vabva kuparliament, gender commission ngairambe yakamira sezvairi, iri kubatsira muugaro hwedu sevanhu muno pakati pemhirizhonga dziri mudzimba umu. Tiri kuona iri kubatsira gender commission ngairambe yakamira yakazvimiririra. Ndichitizve kumadzimambo, tiri kuona madzimambo ari kubunyikidzwa, vane marights avo. Madzimambo ngavaitewo zvematongerwo enyika. Zvimwe zvese ndatsigira kuti vose varimo parliament kusanganisira makanselas ngavarambe varipo vachisvitsa 7 years. Ndiwo kuti munyika muno tione kuti zvinhu zvedu zviri kufamba sei, development irambe ichienderera mberi pasina anenge achicheuka kuti ndakanongedzerwa mugotsi. Ini ndiri kuti bill number 3 ndiri kutsigira zvese zvarakataura nezvarakanyora zvese ndiri kuzvisapota. Mazvita tishaibu chizvarwa chemakoni katendi. Ini ndinoitwa chilaguri mugare muno mamakoni. Ndiri kudzigira zvese zviri kutaurwa neamendment bill number 3. Ndiri kuti zvese zvakatinakira sevagari vemuZimbabwe.